Ndicho chibage changu chandakarima ichi. Ichi chibage ichi ndakarima 1 acre. Eka rese randakarima chibage ichi. Mbeu yangu yandakashandisa apa inzou ndo yandakaisa ipapo. Ende mbeu iyi ndakaidira kuti chibage chandakarima ichi hachizi chibage chesadza. Ndoda kuchitengesa green maize. Chibage ungambokunyatsoona dzinde rachona kuti kana irava hupi rinenge risi hupi zihombe. Hupi ndo muguri, unenge uri muguri muhombe. Saka inini chibage ichi ndoda kuchitengesa green maize. Ina handisi kuda kuchirima, hachizi chesadza. Because apa ndakatotaimira mari. Chibage changu chatova nemwedzi icho ichi. Ndakachirima kundopera kwa June. Kupera kwa June. Vatati July. Chakuda kundopinda mu2. Ndakati 2 months. Yeah, hadzisati dzasvikadzo 2. Saka chibage ichi chinondoibva muna October chechapo. October chinenge chapo chibage icho chichi. Why ndakada kurima green maize? Because kunzvimbo kwandiri inini kwandinogara, green maize unoita mari than kutengesa chava chemudura, chava chesadza. Because pa green maize ndine ndichiita dollar zviri 4. Because apa ndakataimira kuti apa kusati pane vamwe vanacho. Saka ndichaita even kana ndisiri ndega ndichaita vashoma vachatanga kuibvisa chibage icho chichi. Saka chichangotanga kuibva tisu tinacho, vamwe vanozotevera hando kwandinozotsvaka sadza. Ko chichiita dollar 4 chibage. Ndikada kugochesa futi dollar 2. Saka ndine mari, profit yangu inenge iri right. Ndo zvishandwa zvatiri kuitawo kunoku izvozvo izvi. Ndo mabasa atiri kubatawo tiri kuno.